Vedare tinokuchingamidza zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatsirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu yangu. Confession yakamira sekudai so. Ndine mukadzi uyo wandiri kugara naye but handisati zvangu ndakwanisa kuwana kuunganidza mari yekuti ndinge ndichinomubvisirawo something, saka ingori marriage iyeya ingangoclassifyiwa sekuti tiri kungochaisana mapoto, but munhu wangu ndinomuda ende kumurasisa handidi kumurasisa nekuda kweizvo zvandakamuitira, nekuda kwesecret iyo yandakamuchengetera. Zvakaitika mukoma ndezvekudai so. Inini nemukadzi uyu tainge tiri vanhu vekuti rudo rwacho rwainge rusingazivikanwi kuti is it true love kana kuti what is going on. Chokwadi chiripo ndechekuti panguva iyi iye ainge achidanana nevarume vaviri, inini nethis other guy, but iye anoti nethat guy haana kana kumbogara akasangana neni because mukadzi uyu ndakadanana naye about 5 months achiramba kurara neni. Saka iye anongoti ndainge ndichiri pakudecide kuti wandinoda pakati penyu ndiani, hapana wandakaita bonde naye. Saka inini ndichizonosvika pakuwina baby. Zvakaitika ndezvekudai so. Inini there was a time whereby ainge aenda kuborder, aenda kunodhindisa passport yake. Saka akazoti ari munzira motikari iyo yaainge ahaika ndokubva yaita breakdown. Saka iye akabva ati mumotikari umo ainge angori iye nethe guy uyo ainge achidriver. Ndokubva ati sha ndinokumbira kuti kana uchindida uya unditore because hazviite kuti panapa patiri pasango munhu uyu angondipa lift and at the same time tingori 2. Saka ndakabva ndasacrifice mukoma, ndine uyo ndikabva ndadira full tank ndokubva ndaenda ndikanocollecta baby. Saka baby parakandiona zveshuwa ndichiuya kuzoricollecta rakabva rati ya iko zvino zvindanyatsokuzviona kuti unondida. Saka takazongobva kuya takananga kudheni kwangu bonde rikabva ratorohwa, but mukomanashi inini ndakariska because takati tichinorovana yakadaro pasina kana dziviriro ndainge ndichitozvirwarira apa ndainge ndisati ndakwanisa kuwana mukana wekuti ndinge ndichienda kuchipatara. Munongoziva isusu vanhurume kuti kunyange ukarohwa nedrop kuchipatara hauende zvekumhanya. Zvainge zvakaitika ndezvekudai so. Painge paine kamwe kamusasko ako kainge kari kaplaceholder since ndainge ndagara mwedzi yakawanda kudaro ndichingodanana naye mukadzi uyu akazova mukadzi wangu. Apa ndichingonyimwa ndichingopiwa just a small romance ndobva ndanyimwa. Saka sometimes ndaizoti kana ndichibva kubasa kwake kwaainge achishanda sleep in girl ndaibva ndazodzokako ndichinzwa kuti ya ndikuda kumborara nemunhukadzi. Saka inini hangu zvekuita izvi zvechimhandara maoko hazvimo musystem. Saka ndobva ndaibva ndazoenda ndobva ndazonotora kabhebi kangu kaikaya musasko ndobva ndazombosuka tsvimbo ndichikashandisa. But zvekuti marriage aiwa zvemarriage ndaitoona kutoti panapa hapana marriage because kama mudzungu zvako. So zvakazoitika ndezvekuti a few days earlier on ndisati ndazoenda kunotora mukadzi, then zvakazoitika ndezvekuti ndakazongoona ndava kubuda some substances zvainge zvakaita yellow zvakaita kunge urwa, so ndikabva ndatoona kutoti panapa ndainge ndatorwa nedrop. Zvino nguva yekuti ndinge ndichienda kunotora mishonga kuchipatara ndainge ndisina because kubasa kwainge kuri pressure. Ndakangotengawo zvimastameta ndokubva ndanwawo zvimastameta ndikabva ndaona sekunge zvainge zvaita ball, but with time mukoma drop iyi yakazodzoka, but yakadzoka iri very powerful. Apa manje munongozivawo masystem acho kuti kana wambonyimwa, because apa I was counting a lot of months ndichingoinyimwa ndichitonzi iyi uchazoiwana kana wazonoibhadharira kumusha. Saka ipapo paakanditi now I can see you love me, tichidzokera kumba achindivimbisa kuti nhasi I am going to give you. Ndega mukoma ndakabva ndaona kuti munhu uyu kuti nditange kumuudza kuti panapa ndine drop chichichi apa wainge huri usiku kwekuti tinge tichienda kunotenga macondom. Yes, taikwanisa kuenda kugarage but this was too late. Ndakabva ndatongoenda nebaby padheni ndokubva tatonorova zvinhu, takatongorova zvinhu zvakadaro. Apa vanoiziva drop inoita kuti sikarudzi yako irambe ichingowana simba. Saka ndakaita naye bonde usiku hwose mukomanashi. Saka inini dambudziko ravapo nderekuti ndiri kutoona kutoti munhu uyu she is going to
be my wife for the rest of my life. Zvino handina kugara ndakamudhameja here, ende ndiri kukumbirawo kubvunza kuti ndingaita sei, ndingamupa mushonga wakaita sei wekuti unokwanisa kuzonosuka drop iyi, because inini ndakabva ndazomboita mazuva ndisipo mbadheni, ndainge ndaenda kunoshandirawo kumakantri, ndakubva ndashandisa mukana, ndakazotoita zvekutonotaura nomumwe muchinda, ndakubva ndamubhadhara, ndakamubhadhara this was 600 more rands, because akati maantibiotic acho haabvumidzwe kuti munhu ange achitengeserwa pasina hanzi tsamba yekwadoctor. Saka takazongotaurirana, ndokubva ndazopiwa maantibiotics aya akandiudza kuti for 7 days handifanire kuti ndinge ndichiita bonde, and zveshuwa at that time ndainge ndisipo pamba, ndokubva ndanwa. Pandakazodzoka aiwa ndainge ndatova fit, ende ndaitotya kuti pandichanorara naye zvekare ndichabva ndaona ndava nedrop, ende ndaida kuti kana ndikazorohwa nedrop ndobva ndamuti madam ko chii chiri kuitika, because inini ndainge ndiri ball. But ndakati ndichidzoka ndichinoita bonde naye ndakangonzwa kamwe kakungoswinyiwa just for a few days, drop haina kubuda. So ndinokumbirawo kubvunza kuti drop iyi iyo yakava resistant here mumuviri mangu, zvekuti drop yacho yakabva yadefeatwa nemasoja emumuviri mangu. Zvekare ko madam wai vasina kumbogara vakaita masymptoms edrop, ende ndikutokumbirawo kutodzidziswa kuti kuvanhukadzi masymptoms acho edrop anobuda sei, zvaita sei, kasi kuvanhukadzi inozongobuda here pavanenge vachiita maperiods, because namadam tatova nenguva yakareba tichigara tose, but handina kana kumbogara ndakanzwa madam vachicomplaina kuti sikarudzi yavo inovava or anything. Saka pari zvino situation ndiyoyo, ndinonzwa kutova nyara madam kuti ndinge ndichivaudza kuti madam pai patakatanga kugara tose inini madam ndainge ndakatogara zvangu ndakaafekteka nedrop. Ndinokumbirawo kuti munge muchindibatsirawo mucomment section, vanotuka izvenyu, but zamai kundituka muchitondipawo help, please help me guys. Hey vedari, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hey, zvivindi zvatinazvo vanhurumika zvakangoma hazvo vedu we, asi ngativabatsireiwo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini mukoma ndinoita zvekutengesa masaga, handiti zvekutengesa masaga like 1 ndinotoita zvekutopinza masaga muzimu ari matani nematani. Business iri ndakaritanga pandainge ndichiri kuSouth Africa, ndo pandakatanga kuita business iroro mushure mekunge ndawana mukoto wekuwana masaga awa zvaizviya zvebackdoor. Saka ndakazoti zvino ndawana mari ndokubva ndazodevelopa a bigger business rakazodevelopa mukoma zvekuti takazotosvika pakutotenga motikari, but motikari iyi takaitenga ine zim rage, then motikari iyi yaiuya kuzotakura masaga ichienda nawo kuzimu. Saka motikari iyi mukoma pane payakazombobatwa nemapurisa. Munongozivawo kumusha kuti kunyange usina mhosva, but vanongokutsvakirawo mhosva kuti unge uchingozotonyorawo something apa. At that time inini nemudzimai wangu tainge tasacrifice. Munongoziva mubusiness kuti panosvika imwe nguva yekuti unosacrifice everything, kamari kose kanenge kari mubhengi kari mumba. Saka takatora kamari kose kaikai ndokubva taorder apa. Imwe stock tainge tisati tatoipiwa, imwe stock ndokubva yabatwa. Mukomanashi yakabatwa stock kwemazuva nemazuva apa tisina kana mari yekuti tinge tichidhiza. Mukunofamba mukomanashi ndakazongokaruka ndaapproacha imwe n'anga. So saka n'anga iyi ndakatongoiapproachawo mutauni dzedziya n'anga dzinongowaridza mishonga yadzo kuSouth Africa. Ndokubva ndazotaura nayo ndikati inini ndaomerwa, ndapererwa, handichazivi kuti ndoita sei. Apa mapurisa awa vainge vachiti ivo vainge vachida $800 apa mari iyoyo kwekuti ndinge ndichiiwana ndainge ndisitomborina zvachose. N'anga iya yakabva yati painge pasitomborina kana problem. Saka iyo yakanditi ndinokwanisa kukupa kashort boy kangu aka mukoma. Saka paakati kashort boy handina kana kumbogara ndafunga kuti kashort boy it is a small term yezvikwambo zveko kuSouth Africa. Saka iye akanditi rega ndikupe kashort boy kangu aka, ndikuda kuti
unge uchizokatuma ndo kachaenda kunosunungura motikari yako iyo yakabatwa. Ende ndoda kukurakidza kuti ndine masimba. Vandangogamuchira kabhodhoro kaya, kabhodhoro kandakapiwa mukoma kainge kakadhirowewa gonzo. Ndikabva ndazonzi kabhodhoro aka ndaifanira kuti kana ndazosvika kumba ndotora mwana wangu, because at that time tainge tiine mwana wedu ainge aine gore ne a few months. And nganga iyi yakati yandibvunza kuti last born yako aripi, ari kuno here kana kuti ari kuzimu. Ndokubva ndati no, last born yangu ndinayo muno muSouth Africa. Ndokubva ndapiwa kabhodhoro kaya kainge kaine imwe mvura yaisanzwisisika kuti yainge iri oiri here kana kuti sipo, but I think kuti yainge iri oiri because patakanoidira mudish tava kutanga kugezesa mwana wangu. At that time mwana wangu uyu ainge aine 1 year 6 months. Takatoona kutoti sipo kana kuti oil iyi yatakadira ichibva mukagaba ako kandainge ndapiwa yakabva yanoungana, so isingade kubatana nemvura. Ndo pandakabva ndatanga kugezesa mwana wangu. Takati tagezesa mwana mukoma, tichizonopedza kugezesa mwana, mvura yose yainge iri mudishi remwana, mvura yose yakabva yanyangarika. Saka ndakangoti kuna madam, zvinoreva kuti kashort boy kacho kaenda kunosunungura motikari nestock yedu. Ende zveshuwa pasina kana mahours ndo pandakabva ndazofonerwa nevakomana vakabva vati mapurisa azongotituka vakati ibvai pano. Saka vainge vatova munzira vachiendesa masaga awa kuHarare. Mukoma ashi ndakabva ndazongofonerwa neumwe muchinda. Saka muchinda uyu iye ane maconnection nekuGMB, saka anopota achiwanawo at least chibage ne a better price. Saka ivo vanobva vazogaya chibage chiya vobva vazodistributa kune vanhu vanoitawo zvekutengesa hupfu, but ivo vane mamil avo. Saka vakabva vazondiudza kuti vainge vachida masaga. Out of nowhere akangonditi ndapiwa nhamba dzenyu mukuru, hanzi munokwanisa kuwana masaga. Apa painge pachidiwa a tonnage of masaga iwawawa. Mukoma nashi mari yacho kwekuti tinge tichiiwana painge pasina. Ivo vakabva vati their company was going to do an advancement kwatiri. Saka taifanira kuti tinge tichidzokera kumusha. Takadzokera kumusha mukoma in rush. Ndokubva tatonofoma company, ndokubva tatovhura mabank accounts. Ndakazotobhilivha mukoma mushure mekunge taona the payment ichireflecta muNostro account yedu. Ndokubva tatoplace another order kuSouth Africa. Ndakangoplace maorders through this other guy that I knew who was making me to get masaga iwawo at a cheaper price. Ndokubva tonnage yaya yatouya kunoko. So saka patakangoona kuti we can actually source these products from South Africa, isusu tiri kuno kuzimu, takabva tazongozviudza kuti no need kudzokera kuSouth Africa. Sevanhu vainge vava kuita mari, takabva taenda tikatanga kunogara somewhere else. Takati tava kugara ikoko, then mwana ndopa akangotanga kurwara. Paakatanga kurwara that day mukoma, inini namadhamu nevana tainge takagara panze, takatogara zvedu papavement tichitoseka ka last born aka kedu kainge kachimhanya zvako, kachimhanya kachinonga mashizha, kachirasa mashizha. Zvakazongoitika ndezvekuti mwana akangotanga kungoridza mhere. Akaridza mhere zvezvo zvekuti pane chinhu chinotyisa chaainge achiona. Amai vacho vakamusimudza mukoma kutomupa mukaka kutodii. Mwana airamba because aingoramba akatarisa mudenga, so achirakidza kuti pane chimwe chinhu chainge chamutyisa chaainge achiona. Mwana ndokubva angoti zii. Mwana akarwara kwemazuva, aisadya, aisaita sei, aingonwa mvura. Takaenda naye kumaprivate mukoma, ndokubva vamupa mishonga yakasiyana siyana, but mwana akangoramba achingoita worse, achiita worse kuzosvika maziso ake achizowira mukati kudai. So ndopandakabva ndaona kuti apa chiraramo painge pasisina. Mwana wangu ainge ava kutonofa. Ndakazoti one day ndakarara, the next day mwana ndopaakazofa. Ndakarota kamwe kamhuka, so kamhuka aka kandakarota kenge kakaita kunge gonzo, but kainge kaine kanyanga pakati pemusoro kudai. So kagonzo aka ndakakarota ndokubva kazotaura neni, kakataura neni neZulu kakamhuka aka. Saka pandakamuka zvakatondiitira fani kuti ko ndinogorota gonzo richitaura neni nechiZulu, ikomedi dzakaita sei idzodzo. Ndokubva ndarara, ndakati ndichingonorara kudai, so kagonzo kaya kamhuka kaya kandainge ndarota ndakabva ndakaona zvino kainge katsamwa kakafuta, kakabva katanga manje kutaura neni nerurimi rwaamai rwandinokwanisa kuandastenda. Kakabva kati iwewe ndakakupa mari
dzose idzo dzandakakupa, saka wakatadza kungonditenda chete. Ndokubva gonzo reria rabva ratsamwa, rakatsamwa zvokuti rakafuta kunosvika razadza imba yose. Gonzo iri mukoma rakati radaro, inini ndakabva ndaribvunza kuti ko inini ndaizozviziva sei kuti ndinofanira kuti ndinge ndichizokutenda. Iro rakabva rangodisappear. Ndakazoita zvokutomutswa namadhamu vachiti ko chii chiri kuitika. Ndikati ko chii chaitika. Vakabva vati manga muchitaura neumwe munhu uyo wamanga muchinongedzera achiita sekunge anga ari muno mubedroom. Ndikabva ndangonyarara mukoma. Mangwana acho makuseni mwana ainge ava kuti kana akafema kudai so paibva pabuda imwe sound yaityisa pachest pake. Ndokubva tazoenda nemwana kuchipatara, but mwana akati aadmitiwa. I think takangogara kuda kwe2 hours then mwana ndokubva azotoshaika. Mwana akati ashaika ndopa ndakazoona one day mumotikari kubackseat kwainge kuine kamhuka kaya. This time ndakakaona live. Ende kamhuka aka ndakazama kukabata kakabva kanyangarika. Since that time ndakambozama kudzokera kuSouth Africa kuti ndinge ndichiona ng'anga iyi. Ng'anga yakanditengesera mishonga iyoyo inogara kuKempton Park, ndokwataigara panguva yacho iyoyo. But ndakazama mukomanashi kutenderera area yose ndichiitsvaka ng'anga iyi. Then ndikamboudzwa kuti ng'anga iyi hanzi inogara kuRustenburg, but iyo ndaingoziva kuiona muKempton Park. Ndakafamba mukoma apa kungotsvaka munhu wausinganyatsokuziva because ndakangomuonawo 2 or 3 times. Takaenda kuRustenburg mukoma, but takaitsvaka ng'anga iyoyo tikaishaya. Nanhasi uno mukoma kagonzo aka ndo zvakanongoita, kanongoappear. So tinokwanisa kutongoti takagara inini namadhamu ndisu tega tinokaona kagonzo aka. Zvinhu izvi hakuna umwe munhu anozviziva. Ndimiwo munhu wekutotanga kutoudzawo secret iyoyi. Tambofambawo muno muZimbabwe tichitsvakawo ng'anga dzinokwanisa kutibatsira, but so far mukomanashi, so far kuti titi kuchiri neng'anga dzinobatsira muzimu dzingadai dzakatibatsira, because tinoti tikaenda pane imwe ng'anga tinotoudzwa dzimwe ngano dzekutoti tega tinozotosimuka tichitoona kutoti panapa toda kutongodyirwa mari yedu mahara. Saka kamhuka aka kari kuti ndo kakatipa mari yose yatava nayo. Saka isusu tinofanira kuti tinge tichiita zvakanoda. So far 1 year down the line akasati katiudza zvacho zvakanoda kuti tinge tichizokaitira. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Please ngatizamei kutaura navo mucomment section. Hanzi takatenderera Rustenburg yose, takaita kunge vanhu vachasvika pakubirwa kutorerwa motikari because takaita desperate zvokuti taingoti wose watinenge tasangana naye tobva tamubvunza nezveng'anga iyoyo yakatipa ka small boy. Now we are stuck nekamhuka aka kane kanyanga pakati pehuma apa, kanoti kakatsamwa kanofuta kuzadza imba yose. Hey, zvakaoma hazvo veduwe.